ngaite ibasa ngagare ibasa kana baba wana amai ingwaye kuti tibhedare zvepamutemo sichingamidza changamiro vedu vanyama ropa netsika dzechivanhu takumbira vana baba tichirega vemu mashure mangu vana amai tichirinza duku vana baba tiuchirei tidzikorore zvakanhu right penye atoto Mungu aruramba mwana wake shikandite ndaumba kwenye saka panda tu ndaumba kupanda kumba kwetu twende wacha bwana Pamzuri changu wangu maswali kutoka kwa madzimai yangu ayatiwao ndikuramba zvishuwa mwana asi ndine zvikonzero zvasakisa kuti ndisvike pakuramba mwana ndingangoti ndichiita senge ndinotora nguva pakutsanangudza tsanangura panyaya chete alright inini nyaya yakatika ndeyekuti adzimai vangu vakabatsirwa mwana mukomana musi wa 23 January mushure mekunge ndichitarisira kuti mwana wangu inini anobarwa musi wa kubva pa 19 February chikwidza saka watichi date ndati zvina adzimai vangu vakabara mwana musi wa 23 January wabara mwana musi wa 23 January inini ndatarisira kuti mwana wangu anobarwa kubva mid February chikwidza saka 23 January saka ini ndakaita matano kuti zvise zvakange zvichidiwa ndakavahira mota kuenda kuchipatara ndifungidzira panguda vanoita miscarriage saka ndakazofonerwa nambuya vakavaperekedza kuchipatara vakati uya kuno ndobva ndamhanya kutakaita kwavaivaenda ndasvika kwekwe ndakasvika ndandabvunza manesi ndikati ndine vanhu ndoda kuona vaenda kusero zvakanzi woda kuona vanhu vabatsirwa vaya zvikanzi ndakati alright ndobva vanditi enda kuseri ndaenda kuseri kwekwe ndasvika ndichiona kuine mwana ndobva zvakaita kamukadzi asi ndobva ndasvika paya ndobva ndandangui kwazvaro mwana mukomana ndati oraita kuna chakaipa ndobva vatondibatisa mwana uyo ndobva ndabva ikoko ndobva kuti muzotichungura kuma-3 vari mutichungura kuma-3 ndakazobva kutakawira kwebva ndadzoka kumba ndasvika kumba kwazondifonera zvakanzi iwewe uya kundidzoka futi nemota indonodza achinyana vaya vauye nemota futi vachitori nekuti nguva yekufamba kuzobva inotitorera time pandivaye kare ati alright ndabva ndabuda pamba ini ndabuda pamba ndatorega ndindoonona achinyana vanditakure nemo tonotora vanhu kutahawira ndakasangana nemushamwari yangu chakati kudi pamba anogara village 1 ndobva ndati vhandi toda kukwidza nekuku ndoda kuenda chiona ganizani ndati alright handiniko tasvika kwekwe tisati tasvika paganizani tichiri nichiri pamashure pamabhari pake ndakanzwa anova ari kuti ndiye muridzi womwana pari zvino zvinomode kuti achiti aumana ndiite makorokoto ati makorokoto vanhu vaibvoti makorokoto zvakanzi kwazvaro mwana mukomana zvakanzi kune bhuru rinenge mukudzei zvakanzi iwe nyaya yekutsanangudza iwe unomboona here zvakanzi nyaya yetinomboona varume zvakanzi muchirangarira kuti musi wa 25 December ndakambotaura nyaya yekuti mwana wangu inanozvarwa January akati isi takaramba takamira nemabiyangu ewe tichinzwa uye abva ati iwe ndokutaura nyaya yekutaura zvakanzi inini ndakatanga kubatwa nababa munini wake mukadzi uyu vanova baba George kechipiri ndobva ndabatwa namai vacho pakasango kari padhuze kumba panonzi Sprague kechitatu ndakazobatwa mubhani natafadzwa bamunini wacho zvanzi munhu mupei mukadzi wake ajairira saka pataime ndedopia mukadzi songo vanova makeni vakabva vati hazvigone kuti iwewe utore munhu ina dhamasano naizvozvo ndikubva varamba nyaya iyo ini ndiri kunzwa mazwi aya ndikubva ndishuwa ndakabatikana mabiyangu akati hazvigone kuti uenda ndakadadzoka handina kuzomboenda kuti akawira kwaida kunotorwa vanhu vandagara
ndasvika ndibva ndatsanangudzira mbuya vangu ndi pane mazuva akazondibata akatotadze kuuya paipai ndiri kudai nekudai zvikanzi alright. Takagara mazuva nomwe akazotumira mwana wangu yangu mukomana ndinoda kunoona mwana wangu akazvarwa ari pamba penyama ofoni unonditorera mafuta emwana wangu mwana wedo wangu abva atumidza zita akati mwana anonzi Adele Boniface Limited. Kubva inini nekuda kwekuti ari mungu Takuna takamboita kukomana takasangana zvakaunda pakati penyaya iyi panozvima hakuna zvakadaro. It's a blood issue. But tiri kuda kutaura tichiti tese tava vanhu vakura pano mwana mukuru. Izvi zvino zvazvinoreva hakuna zvakadai. Munyazorwisa hakuna kana ukatoza kuti uyu aenda atizira kuno mumwe murume muzaboini atizira kuno mumwe murume haufambi uchitaura kuti mumwe murume kuti mwana uyu ndowani. Hakuna zvakadai. Pano zvipo pakati ipapa nyaya zvisinei taura. Saka zvadaro takagara ndobva ndati izvi zvauri kuti tifonere ambuya vemadzimai vakambobhuya navo wozi ini mukadzi ndakazimusirwa musi wa24 October. Ndobva zvisho handina kuramba semunhu ndaiziva kuti ndakafambidzana naye mukadzi rauraiti kana matani nhumba wabva chakaipa vandagamuchira mukadzi. Saka tagara nomwoyo achitaura vanhu vese zvokuti kwatinoraramira hamuna asingazivi nawo iyo ndakazovaudza ambuya ndakati ambuya pane nyaya yakadai iri kutaurika. Ambuya vakati right nyaya ndainzwa but ini handichandokwanisa kutaura uyu mwana womukwasha ndakuenda kunopira kuvabereki vacho asi dai manga mataura ndichiri kumba tauya natete kana tichinge tauya natete taigona kupa decision tiri pamwe chete. Takati ina ambuya kutaura chokwadi mazuva aya akundiremera kuti mazuva aya akundiremera kuti ndinge ndichigarisana nemudzimai nekuda kwekuti uyu ari kuramba ane tekiteki. Zvishova takagara tikambosvika pakusangana nanatezvara kwachairmeni yakambotaura. Ndakati right kana zvakadaro hapana chakaipa bhozi ndakanda kuti ini ndikufunga kuti adzimai vangu vambodzoka bhozi nyaya idzi dzanetsa idzi munhu aramba aita sei. Ndobva chairmeni wabva wati aiwa iyoyo muchengete tozoona nyaya yacho kuti nofamba sei. Ndonga takagara ndokubva ndandisina chandaikwanisa kuita kana kutenga sipo kana chii zvishona asingatengi. Ndobva ndatozoti rega nditenge sipo ndazvitenga sipo. Saka after izvozvo ambuya vangu vakazoti takagara tichisunga fochi wabvoda amufakose muri kugara kopiko vachitaura anomode mitembo zvakanza ndiripo zvakanza mira ipapo ndira kuona imo wabva vaenda kurodi. Ini andikagara papasinganyatsooneka ndobva tsanangura zvakatsanangurana naye nomwe uya akadasi akaramba akati ainyaya dzandizizive vanhu vakungoita sei vari kutaura. Ndobva inini zuva rakunodoka bva ndati achirega ndiende kunotora mombe dzangu kumunda vandaenda kumunda kunotora mombe. Ndakudzoka kumunda kwekwe nomwe ndakasangana naye ana Joseph varodhi kumabhaniki wanamushanini. Ndakati iyo sha ndine nyaya yangu nokuti ndikurukure newewe nyaya iyi yakubvira pari futi iite sei ichingotaurika pati ndakamboda kukurukura newe musi uyo watakabva tisi chikwiza tesa pandakaona kuti ndandikabatikana ndaigona kukurukura newe nazvandikuita nhasi. Iwo wandisa pakuonana natezvara nekuti iwe vari kutaura kuti takuona sekuti iwe nanomwe muri pamwe chete iwe ndori kutumana. Saka iwewe manje inini ndikutobatikana nenyaya iyi zvakanza nyaya yokutaura iyoyo ndaiziva asi handigoni kuitsanangura nhasi. Pandati aiwa tsanangura nyaya yako zvakazara ndinyatsonzwisa bhozi inini ndori munhu akutoshungurudzika nyaya zvakanzi inini nyaya iyi yakundinetsa kutaura ndatombobvunzwa naambuya wako asi ini ndakaramba ndinoti ndachandoziva asi ndini chee chandoziva panyaya iyoyo nekuda kwekuti inini pandakaenda kwapopo ndakasvika ndakagadzikwa dare. Pandakagadzikwa dare inini ndakabva ndaudzwa kunzi iwewe mwana wedu akagona kutsotsa musha wake akazviwanira musha asi iwewe
wakuda kuparadza musha wemwana wedu. Saka mwana wedu musha wako wangoparara tokufesana newe ndinomuke tichikurukura naye akati vandati pakagadzwa nayo akanga aripo ndiyani zvakanzi panga baba George ndo wakatumwa vana vari baba munini wemadzimai apa ndo vakanotaura neni ndobva no problem. Tise they takadaro. I tell you you can pay but don't get one this and I told them iwe no more we are you think you are very clever still. I'm not going to change it up in so when you know we are looking at hello yes direct. Iwe ndiuri kunzi wagarisa udani pamusoro chokwadi mukomana watakataura naye inini nasisi wake vanoti muno mashoko atikagara naye mukomana watakanga tine urongwa hwekuenda kumringa mombe tichida kuti tikatanga taenda masisi wacho tichimunza kutaanyanzvadzi zvikanzi shuwa ndingozviedza toita sei zvikanzi shuwa mukomana hatisibwira nhasi mashoko ari kutaura yakaipa asi tiri kumanzwa saka imi kana muchikwanisa mapasabo motaura naye tikataiwa oraita kunaronga zuva kuti tichaenda tinoshiedza atimidzi zvinenge zvinoita 2 days mukomana akabvaya muvhireji sisi wake zvikanzi mukomana waende akendera auya mukoma ngwasi ngwari kumunda mukoma vandifonera zvikanzi iwo rumba ndikati zvikanzi mukomana hanzi auye chienda kuna makene mutaure nechi nemukomana we shuwa ndakasimuka ndakasvika tikagara pasi naye nasisi wacho pataura statement yekutanga kunzi vakamuona mubhani uyu nomwana wako kundinyepera shangani ini ndakawaona akamira paroti nemwana wangu mazvinza uya vakamabhani kumba mazvinza indichitenda kwandeya ndakamuona akamira paroti uya achitoka kumufura ndabva ndazomuona ndabva ndamubvunza ndakatomubvunza saka uyaona wakamabhani kumba uko akaona kuti nati akapusawo chipinga uda kutaimira mwana wedu akati aiwa hazvisiri izvo ndikati auraiti ndokuonera kwandikatorai mwana wako ari kuona wacho no, regai mseze baseze rama. Mseze pa kujenga mseze anazungumza. Utaendelea. Hapa ndakuza kuti nyepewa Tanzania kamuti mwana akatsotsa imba yake ngani nasisi wacho pandikataura naye. Yatike rugo. Bisao garam mas yai mas garam na eu ayo I'm asking you garam na eu korutaure zvonto ini changamusoro zvese zvikutotaurwa izvi atongori makuhwa asi pane zvakamboitika pamashure zvese zvindaitongozinzwawo semanzwiro anga achitongozviita ndombi asi kuti pane zvakamboitika pamashure zvekuti inino pamashure uye atatawana zvaa takambofambidzana zvimwe zvakaziikana ukafambidzana naye ugara naye kuuyu andinokwira ndaniborera naye aiwa wagara naye ati wagara naye kupi handitozive zvaari kutaura ndobvira ndarara naye ugara naye kupi aiwa ina ndaurera naye asi wati makafambidzana ani wati makafambidzana uyu ngari papa uyu kufambidzana kuti tiri vanhu taiwirirana saka zvino zviri zvinhu zvakazivikanwa zvokuti uyu murume wayo ndo zvaakatanga kunzwa nemafungafunga anorwara izvanotaura murume sepakona zvakare asi mwana ndotonda ndiri munhu kuti ndakatotanga kutonzwa nditozi makorokoto ndisakatozvizivi nevanhu zvitokwadi zvaari kutaura kuti vanhu vese havanasirizwa nyaya zvitokwadi but ina ndino munhu akambovitsanga nyaya iyona ari kuya kumunda anandiona pandikazofonera muta iri kundirwadza changamisi nokuti the moment achida kutanga kukwenza mwana
ndakafonera mai vake mwana ndikati imi mwana uyo anozondinetsesa zvandikaitwa nabvamuri sindasiyana naye ndopakabvasiyana saka nyaya yomunendekana yakanditaurira akati aiwa pane zvakarongwa saka nyaya zvakarongwa zvezvi ndozvatiri kufamba nazvo ndine lingi namali nani amali mukadzi weuyu mukuru anolingi nouyu akatitsvaka munde zvotenandinefoni ndakamutora wejeda ndaigora nhasi nokuti uye hanzadzi yangu hapana kuparadza mutomo mumwe nawo uyo mukadzi ari kutaura ndiani ari kutaura ndiani ndisisi wako amani ndiani ndadzimai vangu ini ndinechi amani ndiani madzimai angu vanzi wazvo nanditaura kuti mire mabhuku edu handitaure mabhuku ndinozvandinosenza ukanzwa inonzi nyoka ndiwe wanzi une nyoka shato zvino ndoda kuudza kuti anotonga muno ndii chete me am Thomas in charge usapota uchikanganisa misha yevanhu una nyaya izveke uyo ano chihure chaari kuita ndakudze ndikati hakuna zvakadaro munhu kana ukatomawamikisa unotofara kuti uchengetawa chii mwana wangu ukaita sei ukanyarara uri quiet zvese tozvise nokuti takasangana nani nazvo unoto tine zvakawanda zvatakaona mani mazvinzwisisi hakuna zvakada munhu kuchitofa no mwana ndikuita sei ndikuchengetewa kusvika akure unozotikana newatokutono pakati varume kuno mwana wani munhu yato anosha wani kuitikita unoka hukadaro so ukatadzisa ukaenda kutora mukadzi wake kuchipatara uza zvaataura ndozvaangachitaura haana kusaenda kutora mukadzi wake noda kuti iwe utoti mwana ndowako kana paine vanhu vanokwanisa kumisikidza pavandakaudza mukumbisi ukasisiwa kwanzodzi yako mbonyararewe akanyora kuti anyayo pakrismas tasangana naye zvekumate akatara nyaya yakuti muzukuru wako mimba naye ndiyangu kunzise muzukuru ina nokudze chokwadi rangosiyana first day musi takadii ndingaenda namai vangu unogadzisa nyaya first day takatanga kuonana nemukomana akataura kuti muzukuru wenyu mwana ane mwana wedu akatomtumaini kuti twakuona mwanangu panonefontorofo nonechi mwana wangu ndinokuudza ndisati ndasvika kupapa judgment iyo samuri mwechitwa isitona basi ndakupa judgment uona mwana ndamubata pano ndakamutarisa aboira pasvino ndobva afara kumeso maboire anoita mazeu handisati ndaenda pese kuda kutaura zvinhu zvatoita ndokuti kutaura inji ndi kutaura pano mazaka anozvaakutaura kuti mwana ndou pamaoko ako aya wanzaka ake izvi zvakasiyana izvi zvako zvino zvazvakaita izvi zvandatarisa pano unozviitirei orit uri kuparadza misha mungani mukadzi wake mukuru waparadza mudiki waparadza because mukadzi wacho mukuru zvitori paripoti yako ozasisiva kunoti uri kudana nomukadzi wani wake apo kunyepa ikamupeka isisi wako siwako ane nguva yakambogara kuchibatiripapokutika akadutsa kurima kuti muzukuru wako akandiona ndine mukadzi uyu mukomo wemuzukuru wangu mukuru anditi akabva inorodza murume wake apa ati muzukuru wake kanga wati mimba yanayo ndiyangu akaimba izvo chokwadi ndinambuya sisi wake mukomana wayo pachaina takagara naye pasi amuna kutaura here adembe-dembe mukatara mukati mwana wenyu akandiona ndina amai guru vake saka amai guru vake ndivari kuronga nyaya asizvo zvamukandiudza naye amai muzozazvo zvakataura here mukomana vanhu vese vari kufa munyika izvo zvinouraya chokwadi munhu anositiro kana iye murume chibva amusikavanatiwa iye anositoroka regai nditange ndadzoka panyaya nyaya iripo ndeyekuti ndotandapedza yako iwewe
wakaochitarisa kuti mukadzi wako achazvara musi wa23 January handiti musi wa 1 January muna January ndo maakazozvara handiti musi wa 23 January apa iwo bhotaura kuti aiwife anofanira kuzvara munani muna February anga akamboroorwa iro anga amboroorwa right ndokubvunza musi uno unoziva here nguva yaaiteera kuenda kunguva dzake? Chandinoziva ini chandamuiri chekuti chandinoziva ini ndechekuti nadzimai angu patakasangana kuti ndizotanga kukalkuleta vachindiudza nezvekuti ndine pamuviri vaivaudza 8 million. Saka ndo pandakangoramba ndakabata pa right. May, June, July, September, October, November, December, January. Sasa tukaenda kwa sababu tukatoka kutoa ndichiti mwezi kana huu achitera mukadzi mazuva emwedzi mwedzi wati munorarama imi munorarama nechirungu isatwere nechirungu ndosaka tiri macustodian munonzwa kuti nyama tisu vanodzive couch tinorarama nemwedzi wechivana mwanzwa mese tinorarama nemwedzi wechivana ndo vanotudza ndonochitudza chinonzi chi chokwadi kuti chinodai wanzwa nyaya wanyatsonzwisisa handisi kuti tora mukadzi kana kutiregera asi mutemo wangu wautaura kuti ndiri kukupa kuti mukadzi wako unotakwa 3 months ndokupadza kutsvaga mari kuenda kuDNA test. Wazvinzwa here? Pamusoro changamiro ndandila kuti tauro zvangu hongu ndinokwanisa kutakura mudzimai asi chinhu chakazosakisa kuti ndizoti adzimai sudurukai zvenyu muende patakaenda pachameni vakati iwe imbogara nemukadzi kana wagara nemukadzi uchiita sezvekudiwa kusvika wazowana mari sekumatsanangudzira muri kuita ndakaita sendinozviteerera but ndazosangana nemukomana uye nhasi angagona zvake kuramba kuti haana kutsanangudza mazwi iwayo anonditi iwe chienda kana mudzimai wangu achinge aramba kuti zvoni neni zvichiromwa nahasi wangu yatira kudanana enda ndoda kuti une nzvimbo dzandida kukutsanangudzira wosvika unomubvunza mazwi iwayo akanditi wenda unomubvunza kuti musi wekutanga tanga hamuna here kuonekwa nemukadzi waSprago pakasangwe pampa pake aenda aida kunozvibatsira akakonei muri mise pakasangwe ikako ndosaka ndaida kujekesa vanhu vanzwi mazuva anenge achitandosaka ndiri kukudzai imba yemumhi zvese zvakutaraganitapowagara uchitaura watongachitaura chokwadi but uye hasi munhu unogona zvaarikuita ari kuda kuti iwe usare uri apo usina chaunacho uyu nhasi ataura kuti mukadzi wako ndakadanana naye wazvinzwa fiat munhu mise cheni aisitenda tombomurwa mukomana nomutema utenderi nati mama mbiri anobhadhara mudare muno kunyangadza vanhu vokushibidza mudare muno zvaanoda kuita manje mupei tuti anobhadhara mombe mbiri one yokushibidza mwana womunhu one yemudare muno kana pasina kana kumba kwacho kune imba imarata patwix naimodisto kuona kuti mukundya zvisangana ngorotomuka iwewe handisi kumanikidza kutora mukadzi asi ndiri kuti nemutemo wangu womudare muno wanzwaka nemutemo womudare muno mukadzi wako unotakura kana wawana mari yekumadNA test oya sitaura zvepfuma nhasi oya kumadNA test oenda kumadNA test tokupa vanhu vomudare muno toita saizvozvo 2 nyaya yekuti wakambotora chinhu chako uchisvinira kumwana womunhu imhosva
uchirara naye muchanga chataura muchitukana